Jonathan Mulilo ndiwe Reason Zunidza ndini tangamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya kudai tigadzise zvekunetsa pawana wedu yanombo dzako svikwa nemaredare izvi zvaitwa zvese kutaura izvo Jonathan Mulilo achitaura kuna Reason Zunidza. Kamanyi wakamira sei muri wacho ukamanyi wakamira sei ukama munoti mati mambo muri kutaura namambo pambera ukama hwenyu iwe na mai awa newe mukomana ukama hwenyu hwakamira sei ndo mubvunzo waro pane ukama here kana kuti hapana ukama simudzazwi tobadanzwa nomwana mulimi wangu nyini nemwana wavo vakaita mwana vese mulimi wako aripi mwana wavo aripi uya padhuze muriambuya nemufambo kana mungazemberani magobora mwana wenyu ogara pakati apa taura tibwe nyaya yako taura kasimudza zvishamari vanhu tese dari rese roda kundozvoonotaura. Inini musi wa 9 October ndakafonerwa na tete vaGladys na tete ake vakafonera vairi vachiti tirikuya kumba ikoko nemudzimai wenyu tabata munin'ina wako ari pamba pedu nemwana wavo. Zvakaro vakauya ukuvasiya Gladys. Then musi wa 16 ndakarongana semhuri isusu mhuri yekwangu inini tikati tinoenda sei tinobvisa matsvakare ekuno takamabvisa zvechokwadi 16 October. Then musi wa 20 October mwedzi mumwe chetewo sekumborequesta kwanandamboita sokumbira kwanandamboita kumhuri yavo tichiti ataunza matsvakare ekunaya taizokumbirawo tete wemunhu watinenge tizofambidzana panyaya dzedu dzatoda tase tigadzirise pamba. Musi wa 20 zvichokwadi tete vakauya asi chakatozoshamisa pakauya tete ava vakauya vakabata matsvakare ekonobva vasiyawo makanda pamba pedu ende makandiro avakamasira vakaita mari iyoyi haana kunge akabuda mune zvakanaka ende akabuda mushindonge vataura mashoko akawanda ekuti ininiwo nezera rangu inini zvakandikashamadza kuti ndingapindura navo ndichiti chii uye nezvavaita wakati chii mundare munotaura zvese hapana chinoenda vakataura vaiti vaita kutaura vaita zvekutambura kushora mari yakaiswe matsvakare ekuno. Piri vaiti sei mwana sei mubvunzo wakavabvunza iwo tete vachizonini koza wakabvunza mwana wavo vakati kumwana iwewe ugere zvakanaka here mwana ndopaakapindura zvaakapindura. Then tete obva wazoti ko inini semuregedza zvikadai zvichiitika ndikati iyo zvamunokubvunza izvi tete hazvipindurwe nenini zvinoda kuti madzitete muite sei munge muchitaura murimi. Saka mukutaura kwavaita kwacho ikoko vakabva vakatosvika paextend vakatobvisa hembe pamusha padu apa pamusha pangu inini kutaura chokwadi tinogara tikuona vakomana vegare ende iye ndiye akatouya tori mukadzi kutotanga kutaura kuti
paakauya ipapo ende vanhu vachitotaura vanoshanda navo vakomana vebasa saka zvavakaita ipapo zvinhu zvakatondichikamisa kuti wai zvaitika zvakadai so panoita kuti ndimhai ndotori baba vandoti baba vandobvurirepo kana pane zvine zvanetsa baba panguva iyo havanobatika vakazobatika later on vakazobatika nguva dzangofambira asi zvanga zvatoitika zvese saka inini ndosaka ndauya kwamuri mambo ndichiti ndida kuti ndibatsirike kuona kuti zvoni ndingabatsirike sei panhau yacho yekuti pese panonzi panoti panouya hama dzake paiuya hama dzake panotoitika bungozozo chete hapauyike hapasi panouya pane peace hapana runyararo hapana kutaurirana saka handisisina any other way yekuti ndinge ndichinzwanana pane mhosva yemurumbudzwo yamaono here ipapapa panyaya matauro ari kutaura anonzi nimunin'ina wako mhosva pane mhosva akabudise mhosva matauro aaita pane mhosva here painganzi handisi kuiona inini handitaura meno imimi kumatewero warimo kachakamira iye ndiye ane kutoita panga pamwe ari kudino kuti tingati kuwanda mhosva yake iye ndia mamubvunza zvakanaka chakamira kuti wakasvikotii ari kungotsenga mukanwa chenge chakukumbirwa kwani chekuti taura nyaya yako chaiyo yawaunza kudare kuitira kuti dare rione cheringakubatsire nacho because apa kuti ubatsirwe unoda kubatsirwei pasina nyaya yawati wapinda kudare pamusoro changamiri ndinoona sekuti arida kubatsirwa zveki pakuti kana ukaendesa utsvakirei kuno unenge uchitazira kuti tsvakirei kuno inofanirwa kutambirwa ikoko yokugareko but kana ikadzoswa pane zvikuda kugadzirisa but ataura egaka kuti kanga rikadoko ukatsvakirei azvipindura kuti wakauya wachitaura kuti ishoma wende saka yakawanda inodiwana ake zvako nina kunda anonzai nina wako anonzai Ifrem nokumbirawo kuti tibatsirwe kana yauya kuno zvakaitika izvo akashaya baba wekubhurirawo kokunzvimbo kwavo hakuna sabhuku yariko anokwanisa kuvabatsira wakaenda upeiro aiwa yauya mamambo iyoyo hausina kweso hausina basa kweso iwe itonga nyaya iyi yatiri kukupa pane zvimwe hatisandaona nyaya katozvaotaura izvo zvekuzoti aenda kupi hazviri zvineinewewewe munhu anobvumirwa dai kana dai akada kuenda kumedzasiri kana kuhaikoti iraiti yechii yemunhu Ifrem nagredesi pane mana inini ndikuona sababawo watozviunza ende plus watoda kubatsirwa zvikuru kubva pane nyaya yewakaita hanzi wazviunza pane ipi pana ishe kuti ishe ndine nyaya ipi yemukadzi uyu yekuti taura zvawazviunzira ipi muchiona munotoona kuti wazvipereka wane mhosva ipi yacho iburisei kuti tiziye ini ndikuona fanika kuti wazvipereka kuti mukadzi uyu kana kuti haachadi kana kuti ada kubva abvisa mari Tambiza pale pale parinetsa iwe chamari wataura kuti tete uyu wakakufonera musi wa29 October wachiti waona Gladys aina Ifrem ndizvo October ndio gore riki gore rineri right iye zvinezvi utaurayi kuti Gladys na Ifrem wacho watori nemwana ndiye anga ari papero October kwete kuti October mwana angagara ari kuna kare vanga vamurambana here vanga pamusoro ipamo nyaya iripo
kuti vana mulilo vazvinza vega musikana anonzi Gladys vakangomitisa havana kurora havana kuii anozvigara mumba kwavo nemwana wake mumba kwavo. Nyaya iripo ndeyekuti azoita kuti wazobvise takurai kuno Ephraim akawanikidzwa rumba kwana Gladys ane 5 years atuya achihwandira rumba kwana Gladys ndo zvazoita kunzi Gladys aendeswe kwanikwa mune bvudzi uyu akabatwa rumba kwana Gladys. Saka nyaya yacho ndaitarirwa ipapo kupfuura kuti ndo pane nyaya mwana wamutiwa ane mwana ndewani zvakutya kuripa manje zvakutya kuripa kuti taakuenda kundoripiswa kwakuchiti iwe mukoma chisimudza nyaya kuti tete wayo vachipenga panaa azvona kuda kuhanda chii pamusoro changa ini ndini mbuya wabara murume wenyu baba waGladys ndatumwa newana zvaari kutaura kuti ndandidedesa matsvakira ino kana randi chairomba mangu kana kwakwachawazivayo hawamuzivi asi pani chikomana chatokura wochiwanikidzwa futi ari wi ari kurwapoto futi kuyeyo inogara kwamuvuri asi ini nemuraura nemwana okay muno mutokotaura gwagwagwa tekwezva ndapa uyo mai avarikuazvaziya Ephraim mhosva yacho iripo yekuti tine mwana nangwe naGladys tinoibvuma asi chatikonesa kuti titaurane navo imhiko nemasoko nemaitiro azvakaitwa pamwedzi mudiki uyu watakabvisa matsvagira Ephraim hatina kutarisira kuti tichasvika panaka takadai taifunga kuti tichafambidzana zvakanaka nanatete vachitipa gwara tichiteera asi zvakakona zvakadaro Ephraim wacho ane mudzimai wake pamusoro peiyeyu aripo saka iwewe maida kuti 5 mwana ane makore mangani ane 4 years ndada kuti 5 years 4 years dzese idzi pakaitwa mwana number 1 number 2 uyu Ephraim akandoroora iye Ephraim akatotsikitsira nekuti aruziva kuti ndiye honze rechi yenyaya. Ephraim atori nemukadzi wake waainaye kumba. Number 3 haaguti mukadzi wake anoenda futi kunaniwo kuna Gladys kuda kundomupa futi mwana wechipiri pakuti kamubvunza Gladys makaita nekondomu here hatina mama wapamwe watone imwe nhumbi shaka hamusikuona kuti muri kuramba muri kurwadzisa. Number 3 maakuaunza futi kudai hamusikuona kuti kurwadzisa 1 maita mwana aane 4 years hamuna kana kumboroora 2 Ephraim ndo kundoroora mukadzi wake 3 anouya ondorara futi naye pamwe atone nhumbu yemwana wechipiri Number 4 munovaunza futi kudai zvese zvimuri kuita kuvarwadzisa hamutendiba kuvarwadzisa Ephraim agara nemudzimai kumashure kwana Gladys mwana wekutanga ari form2 wechipiri wacho ari grade 7 saka apa kukanganisa kwaakaita saka Ephraim ndiye ari kukanganisa imimi mokanganisa futi kwaunza chii kudare futi tashaya kuti tofambidzana sei maitira azvo azviri kuitwa hatichisina mafambidziro akanaka pangoita naka sei kuti tifambidzane panonaka sei imi muri kungokanganisira kumusha kwawoko. Ephraim ane mukadzi wake but uko haaguti anoramba achienda kuna Gladys ko kuti muroora aite wakadzi wairi munei changamire pane nyaya mbiri inini padzanga kubata vakubvunza mubvunzo yangu miviri. Iwewe Gladys paurara naEphraim kumba kwenyu haiziva kuti Ephraim ane mukadzi wapindura yes kana kuti anga sina hana haana mukadzi
pakuti anomwe mukadzi akasonditi ndichitanga kudanana naye 2013 ndakange ndine mukadzi takarambana 2010. right zviri kunzi kumba kuti hakuna mukadzi hakuna saka naitadza kuba kunoya ndobvunza baba watanga kupanda mati makaendesa matsvagirai kuno makaendesa mari mati taurisai $10 pane mwana ane 4 years akuendesa $20 mambo katika kutonga nyaya wa matsotsi inotanga chipo matsvagira inini ndiri pamusoro embuya tiri kutaura ndiri kutsigira mutongi abva kutaura ndiri kuona kuti ava baba vakutamba nedare nekuti nyaya yanyatsobuda pachena kuti ivo pane zvavari kutovharidzira kuti vasazviita nenguva semataurirwo aitwa nachangamiri havana kupindura kuti pa4 years idzi maamuri kupi havasi kunyatsotaura zvakanaka avakwasha vanofanira kuti varipire vabhadhare vanatezvara wavo kuvashungurudza kwavari kuita vanobva vabhadhara chii hakusi kuroora kungobhadhara kuti tiri sori tiri kukushungurudzai tiri kupai mwana muri kuchengeta tiri kuuya tiri kundorowa bota hamusi zvese mumba mavo zvese kupindira mumba mavo taachidzikisai taakuenda kuenda vanofanira kuripira chii kunana tezvara wavo hakusi kuroora hakusi kudii ava vachazounzai rora yavo iri nyaya yavo yerora wanozounza kuti kuripira yakanaka iyoyo kutsvatangarira kuiteedza zvino taiteedza tikaona payakagumira mwena wembeu wagorogoda vanofanira kuti vabvise mombe inotsika yekuti sori kunana tezvara nekuti kumasoro kwacho kwakajatwa misikanzwa isingajairiki dzamara paiti mwana ane makore aya ndomaonera ishe ini changamira ndanditi vabvise mombe imwe chete nembudzi mbiri vanoti mombe imwe nembudzi mbiri notiti nototi kuva mombe ndokuripa izvimwe zvese zvinozoteera vanozoti ndekuti wambondodzokerawo vanatezva vadzokere kumba ini ndandoda kuti ava babavo vangoti nyepa wauya kumangara handiwa wamangara kuti ibaba isida zvandindaindirini ava babavo waidzosera mari yekukwidza ava vanatezvara wauya wesawa nemari yavo yawabvisa yedare wawasungisawa wobvisa mombe nembudzi dzemasungiro 3 nemombe plus mombe yekunye mambo kuunza nyaya yakadai kuti ndakuenda kuna mambo kuti mambo waite nyamai wenyaya yakapuka kudai iwo vari go mambo wafanira kunyepera iwe uchizoti iwewe ndio une mhosva wautanga kunomangara muchajei mombe inouya kwamambo kuti nekuti ari kudheerera kutambisa nyika kusimbisa nyika kwari kuita kufundisa vanhu kutsotsi anofanirwa kuenda mombe inoya kwamambo ava ndibabaka iye mukomana wacho chaiye ambotaura kuti iye mukomana wacho pamwe paina pamwe ndovamanufacture mawezi ekutaura iye mukomana wacho amboti chii ari kuenda kwatezvera achinorara nemwana uyo akatotsikitsira pasi akutoziva kuti baba ndowane mari mukoma hausati bava nemukoma saka ngatitongei mukoma auya right dare raona kuti uri kushungurudza vana tezvara wako ndataura zvinhu zvina mazvinyoraka zvinhu zvina zvakataura zvavari kushungurudzwa vanatezvara naizvozvo unoenda undoripira mombe yavanondovati kuti is very sorry vanatezvara takakanganisa tandiri kukanganisa kusvika takuzokuendesai kuna mambo
iwi muri vanatezvara wedu. Vanatezvara havaendeswi kungotongeswa. Ukaona kutongesa tezvara wako hatina kukwana pachivanhu chedu. Handiti? Right, kuno kudari kunobvisa mbudzi mbiri dzekuuya nenhau dzakadari zvuna mambo dzauri kuenda uchindopinda mumba mavo uchindoita madiro ende uchikanganisa. Unoti mubereki akabereka anofara here kana uchiuya wakaita naye mwana umwe izvezvo akundoita mumwe wechipiri apa hauna kana kuroora hauna kana kudii. Murume muno tinobvumirwa kana tichida kuita wakadzi vairi watatu wana washanu varume tinobvumirwa ngatibudei pachena tondoroora toita zviro zviri pachena. Saka unobvisa mbudzi mbiri dzinouya kuno kudari. Makosi uchabvisa iwewe makosi awaunza tete, awaunza mai, awaunza mukadzi wako, awaunza baba. Makosi 104 wawade kusungisa nekuti vanouya tete baba vanouya akamirira baba, anouya akamirira mai nemukadzi wako. Ndaona aine kamwana kako futi kanobvisiswa mari yemabhazi. Saka mari yenyu yemabhazi imari kuuya nekudzokera pamunhu which is nekudya tokuisa 5 times 5 $25. Iyo wotobvisa padare izvozvi unza $25 kuti tipe tiwape makosi avo ihari. Uyati $2. Saka chibvisa iri $30, extra $5 yambuya. Kuita $30 vanokupuwa iti $10 vakaisa 5 yavo plus 5 unzai mari dzacho tiwape. Iyo $30 unza $10 change wape $30 ndiani unzai $10 change mupuwe $30 here. Saka unozvibvisa rini zviro zvakataura mombe iyo unoibvisa rini mai okay mari yedare hanzi iyo taiisa pamombe yaachabhadhara yawapa yebhazi iyo yedare yakuzozoya pamombe taiisa pamombe nobvisa pandakamboita zvandakaita umboko ndakasvika ende dzangu dziri kadzi unza dare rega iro idare riri rega unotounza kudare kana uine chii. Handiri muri kudanana hamusi kudanana makatadza kutaurirana kuti hembe dzangu bindurai mambo iwe ungakotovhure makomo usingabvunzi kuti hembe dziri kuti saka hauna kubvunzikana nemhinduro wakazovhurire makomo. Tiri kubva muno wapanza apa waundoti dhari dhari wakuda kuita right. Mombe nembuzi nhasi right unoenda handiti maakuchiro idorongeka mari hanzi nhasi kombudzi dzamambo nhasi mosvika muchiti vachitinha mombe inoenda kunani ndiani baba varipo munoendesa kwambuya unogara paito ndipadhuze Rugoi munopuwa tsamba namabhara nekutinha mombe
yacho kuita kuti musazondoite mapepa ekuti mbudzi dzamambo isimuzaizvi kuitira kuti kune vari kunyora pari panhau yemombe apa panenge pechitodai mutsika chaiyo kana iri mari ndokupai mune mari izvozvo sevanhu vari kuita honest yemunhu inotenga munhu taura honest honest yandinayo yandinogona kuti right wovapa 350 mbudzi i40 $80 wodipa $80 handiti chindogarai pasi urunzwa muchindogara pasi muchinyatsororana nekuti uyu anoda mukadzi wake uyu muchinda sandizvoerewo muchinda kungonakirwa ripoto chete saka kana ari madamages munozounza kudari ari madamages mobhadhara aise madamages ndekushungurudzai vana tezvara muine chii handiti saka mari dzacho mounza mokuda panzi mogadzira mounza kudare momirira imimi tokupai mari dzacho sekutaura kwayaita kuti mufambe zvakanaka okay tosimuka yekugona